Zvinotoshamisa nekuda kwokuti toona vanhu vanotuka Murisi Zwizwai pamashoko akataura aiwa asati ashaika muri Zimbabwe achitomboperi mushe, nekuti pane mashoko ataurwa naMurisi Zwizwai aita kuti vanhu vauye vamudze mashoko magara moyo. Sara pina mashoko ataura kuti bo subscribe, bo like, or turn on the bell icon, nekuti just a minute asati ashaika anoposta post yekuti I personally welcome Senator Singizo Chabangu as the leader of the opposition in both the National Assembly and the Senate. This is a good move. We need mature, patriotic and hard-working leadership to serve for the betterment of our nation, unless and until when our purported leadership represents aluta. Tomashoko anoyanyora saka vanhu vanoyanchimureply vachiti so uchaita sei nhai ghost. Mumwe anoyachimpindura chiti wakaura uchipedza kutaura muromo wako uchibva waenda, Mwari vane chekuita neshanduko muZimbabwe. Mumwe anoyanyora chiti shemu nematambudziko. Satikuona kuti aiwa vanhu vanoratidza kuti vakajamuka pamashoko aya achitaura Murisi Zwizwai aiwa achiti Singizo Chabangu akagona akapiwa post aiwa semutungamiri wemain opposition muparliament. Sanoti aiwa vanhu vanouya chimutuka vachiti aiwa wagona aiwa ukashaika, Mwari vakutora nokuti vane chekuita neZimbabwe. Chipotudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pemashoko evanhu nemashoko asewatakwa naMurisi Zwizwai. Pinai comment section medu saka no subscribe, kulike, turn on the bell icon.